Madhokachere mabuzha akanaka atauya nadzo nhau dzozuva ruchinomwe mwedzi uno wagumeguru. Iyo nyaya yekubiwa kwemari yakanzi mamiliyoni 4 nemapurisa inenge iri kunetsa heno kuti zvirimbotekaira sei. Wendo huno mapurisa ari kuita kunge ari kutadza kuwabata kuti chii chakanyatsa kuitika, asi zvinenge zvinochanja chopfene basi nekutoti makambani akunakurirana nyoka mhenyu kuti sei magoti takurisa makutukutu mari akawanditsa kudari nokudidi. Wamwe wagotoreketa kuti panokona panga pachiripo mari apa payakatorohwa dhiri kare. Heno mabuzha rikaiti kuramba takazviringa kuti zvinosvika kupi, asi chokwadi chaicho pano nyaya nokukuba kwatinoziva kunoita mapurisa pari zvino wangadai wareketa kuti mariyo yakatekaidziwa sei nokuti zvakadii ingadai yakatobatiwa vanhu izvezvi nokutoti tinowaziva kaa maitiro awo. Rekai tirambe takazviringa. Ipapa tichindori guta roBulawayo kwai izvezvi kunzvimboyo yezigodhini kwagoita wabirwa mari inoita mazvuru 60 anosere $68,000 pachirungu nopfuti 5. Wakomana kuno munhu mubodzi akapfuriwa akakuwara. Zvada kunetsa. Taakusvika nguva inorwadza, nguva yaDhisemba iya. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei panopera gore pano. Ipapa guta roBulawayo wari kuita kuchema, wakaita kugariwa matunduru wakomana paita kunyangariwa. Wendo huno wanzi mvura wachandopuwa basi maawa 36 36 hours pasondo rega rega. Mabuja izuva ribodzi nokadimbu muino mvura zvotopera sondo rese pakaita kunyangariwa. Heno kuti inenge ichiuya iri maawa mangani ticharamba hedu takazviringa kuti zvinopera zvakaita sei. Wabasa wehurumende kureketa kuno wanokona kunota kana zviri kureketiwa navakuru vehurumende zvikange zvirizvo zvavari kuda kuita. Waari kureketa kuti wada kuvaingidzira mari, iyo mari yokunze kuAmerica pamari yavanotambira kuitira kuti wabatsirike nokuyamurika munguva ino yokukwira kwezvinhu. Hino mabuja kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei izvozvo. Tinoramba takaringa tinenge tichindokunyepai kana zvaitika. Mwedzi wakanakira kuti masoja ndo unotanda kupera makuno yano chaiwo, mapurisa zvienda zvakadando, pozoti vana murairidzi. Haiwa ndimanje ndinenge tatoziva kuti wapuwa chere mariyo kana kuti paribe, nokuti kuri kunzi toda kutanda kupa yakawanda kuwabasa wari kutambira mari shoma kureketa kuno. Rekai zvese tinoramba takatozviringa kuti zvichaitiwa chere kana kuti pachiribe. Ukuwo ana murairidzi wagotonyora wachiti aiwa isusu taakutoda kuti tambirisiwe churu chibodzi nomazana mairi makumi matanhatu $1,260 pachirungu pamwedzi nopamwedzi pamunhu mubodzi ari kutambira mari shoma paino kuti makwiriri aita zvino ari kuita kuti punzumura nzero. Heno kuti zvichaitika chere kana kuti chii, asi kuziva kwedu paribe zvakadaro zvinodoitika. Ticharamba hedu takazviringa. Mutumbi waChinga Dube kwai uchaikiwa pamuzindawo ZANU-PF wo kuWarren Park ipo pakanzi National Heroes paya kwai uchaikiwa musi wechitatu. Rekai tirambe takaringa kuti zvichange zvichiita sei, asi tiri kundoti mweya wache dai wazorora murugare murumeyu. Kumwe kuita kunoratidza kutoti wakomana wenyika yedu inoita kuhwadza. Dexter Nduna kureketa kaagita kuti inini ndoda kutoita kambani yangu inenge ichiita ndiyo ichitambirawo mari dzokumisa dzimotika mugwagwa. Akatotanda kaipapa kuzviita izvozvo. Wakomana muguta raHarare maita kunyangariwa. Wabasa wekanzuru pokare newabasa waDexter wanenge wakuita kuhira mari dziri kubva kuwanhu. Heno kuti zvinosvika papi. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinenge zviri kudii, asi chokwadi chiripo ndechekuti wese kambani yacho City Parking pokare inoyo yaDexter kana kuti yo Trend iyo yaDexter zvibodzi zvokamu dzese dziri kundobva kumusangano mubodzi. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi, asi wamwe wachakaroita zvokusarudza kuti aiwa rekai hedu tipe mari kune uyo ari kuchaja zviri nani, kupa iwo kanzuru wagara wari kuponda kuchaja kwawo.
regai tirambe takazviringa izvozvo. John panonetsa mangunja agoreketai kutoti kwai mari zvinhu zviri zvomutapa zvaari kutungamira kwai zvatosvika mabhiriyoni anoita 16. Mabuja wendo huno regai tirambe takaringa. Ivo wakuru ivo vanovhiringika fani kaanonyaya zvokuverenga manhamba. Ticharamba hedu takaparinga kuti panenge pachitekaidziwa sei ipapo. Dorcas Moyo anoimba musambo gospel aita kudadisa kuNigeria kuAbuja agopuwa mubairo wokunzi muAfrica muno muAfrica mese ndiye mudzimai ari kuimba zvomusambo wechitendero chechikristu zvakanyanya zvinosesa. Kwai kuimba kwache kuri kuita kufarirwa nevazhinji muAfrica mese. Apuwa mubairo kumutambo woklima kuti makorokoto. Gwenya rokuhwange kureketa kuno riri kuzikana kuti rumbotekaidza sei nokutoti ipapa nyasi renge tiibe magetsi akakwana. Hoyo anobika magetsi waribe chawareketa kuti zvimbotekaira sei. Apa heno mabuja regai tirambe takaparinga kuti panopera mushechere kana kuti zvinenge zvina nokupi tinenge takandoringa tichinokunyepai zvinenge zviitikazvo. Tikaringa dzomutambo uri kutambiwa izvezvi nozuro uno Highlanders ailanga bhoso yakagohwina nozviri kwa0 kuZPC. Dynamos Dimbare ikajiwa notuiri kukabodzi nokepekepe yaFaraji Reuzanpef. Uku Chegutu Pirates ikagohwinawo notuiri kukabodzi ichitamba noBikita. Hwange noFC Platinum dzakandoita tiri paribe akajamumwe. Regai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Ukuwo watsigiriwo chikwata choHighlanders aiwa wagoita zvinodadisa zvakadadisa. Wakabvumirana kuti kaitirege kuenda kopinda mugiraundimo wakomana webhorawo wachitamba wakandotamba wega waribe vanhu mugiraundimo, asi wakabva wati mari yacho yatati tida kuendesa kumatikiti tikundotenga matikiti kuti chikwata chedu chiboye mari. Wakatoita zviuru zvinosvika 8 zvomari yekuAmerica. Regai tirambe takaringa kuona kuti wanoikona chirepo kare kuti wanopedza sei nyaya dzacho. Kureketa kuno maWarriors watoko iko kuNamibia watoko kuSouth Africa kuOrlando Stadium kwavari kutamba noNamibia musi wechina nomusi weSondo. Regai tirambe takaparinga ipapo tikundoti aiwa zvisvinu itai zvamunoitazvo zviite zvakanaka zvitekaire zvisvinu. Ipapa wokuNamibia wagototi aiwa tikumbira kuti titambe muribe wanhu kana mubodza ari kuuya kusiya kwanakadzitape basi wanenge wari kuuya koringa nhapfuyo kuti utekaidziwa sei. Mabuja pakanyangara kani pakanyangara. Asi regai tirambe takazviringa izvi kuti zvinenge zvizoperera papi chaipo. Pari zvino toringa dziri kuitika pasi rese kunyanya muSouth Africa. Izvezvi kuno vapwere vanosvika 5 vari kunzi vakagwarashiwa nozvokudya zvawakatenga muno mamwe matakishopu wakomana anozikana nokuti maspaza imo muSouth Africa. Izvi kwai zvaitikira kunzvimbo yoSoweto. Mapurisa atoti akufirefeta kuti zvakatekaira sei pokare kuti zviri kumbotekaira nopapi chaipo. Regai tirambe takazviringa hedu asi kuti mweya yawapwerei dai yazorora murugare. Apawo nzvimbo yeEastern Cape kwakagwarashiwa vanhu vanosvika 6 nochipfuti chegwagwagwa iya. Wakomana zvinoita kuhwadza imi wendo huno unoita kusayauza kuti kohoko naye wakomana kukwira kuzvinhu chere kuruita kuti vanhu vaite zvokugwarashana kudari munyika yeSouth Africa. Ididai yawe wachengeta vanhu kwedu varimo. Ipapa pokare bato roMK Party ragoreketa kutoti aiva rakubisa John Shope kuti abve kusangano rinoita zvokuringana zvobasa hwovatongi munyika mo Judicial Services Commission. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera papi. Ukuwo kwabatiwa mumwe murume ane makore 43 abatiwa kuti anga akamedza izvo zvinodhaka zvochetura
yokokeni. Pakaita kunyangarapo, hino akapona ipapo. Tikaiti rambe takaringa nekuti wanga wari kureketa kuti aendesiwa kuchipatara ari kunzi hino zvaitika kuti chii. Imi pakanyangaritsa, kunyangaritsa. Asi rikaiti rambe takavaringa. KuAmerica, kuCalifornia, wari kuita kufara. Kureketa kuno ndege yamharisiwa pasi nomumwe munhu anga atokwirawo mundege asiri ndiye mutyairi wacho. Mutyairi wendege anga ahwara arimo mundegemo mudengamo wakomana. Ndipo unotoona kuti idi kutekaira kuku kuchengetiwa nonyasha dzayawe nokutoti pakanyangara ipapo. Asi tiri kutenda kuti vakazviita zvikaita zvakanaka. Uko kuri kuitika hondo yevaIsraeri kuku, nyika yoYemeni yatopindirawo kureketa kuno, yatotandawo kubhomba Israeri. Apa Israeri indoreketa kuti aiwaba, isusu kana Irani iribe kuparadziwa, nezvombo zvayo zvese zviribe kuparadziwa, toramba tiripo, unotoona kuti pachiri penyaya apa. Vanhu vakundoita hawo zvokuda kusvotesa, kuita mamimira, kuenda mugwasha, gote duri. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Uku Manchester City iri kufara kureketa kuno, kufaritsa chaiko, nokutoti yagonze imimi takubatai banomhosva kureketa kuno. Hino kuti pane dzimwe nyaya dziri kuteera dziya dzokuti wakashora mutemo unochokuita nevanhu vanenge vachiita kutenga nokutengesiwa kumutambo webhora iyi. Rikaiti rambe takazviringa kuti zviri kuzoperera zvakaita sei, tinenge tichindokunyepai. Ipapo mabuja rikaiti gumire pano kwanyasi, ndini wenyu Mhandiwewo nawo.